Ndinonzi Tanaka Mauni. Ndine makore 30 ekuzvarwa, asi ndauya pano kuti ndizokwanisa kusiya zvinodhaka. Pane mubvunzo here? Sorry, ndianodhakwa. Ndaidhakwa neCrystal Meth, ndaidhakwa nembanje, ndaidhakwa nepara, ndodhakwa nekambwa nefodya. Asi kuuya pano ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Ndinzwire mai vangu tsitsi vandaibira. Amen. Right, mubvunzo. Bunzai. Mari yekutenga zvinodhaka waiwanepi? Ndaiba. Ndaiva neshamwari dzinoba. Tichiba mari tese. Nekubira amai. Nekuba zvinhu pamba. Nekuzvibira zvekupfeka nchitengesa. Nekuzvibira zvinhu zvakangonaka nchitengesa kuti ndidhakwe. Mubvunzo Moto wako uri mpara wakatodhakwa. Haunyebi. Makore ako nekwaunogara. Ndinogara kwaIfiridzi. Makore 30. Mubvunzo Uyaishungurudza vabereki ari kumboda wota therapy. Sure. matozvinzwa. Mukuda kuita. Mukumira ati all right. Kuti amai zvei. Ndoda therapy yacho. Semugara. Mubvunzo. Wakagumisira kuenda kukereke rini? Musi weFriday last week tichironga zvekuti ndiuye kuno naamai kuti ndiwane munamato wekufamba zvakanaka. Saka urufamba zvakanaka here so far? Wafamba sei apa? Ndadhiraivhwa kusvika pano zvakanaka, asi kubva kumba tafamba zvakanaka zvekare kuti ndisvike pano. Madzimba akaita basa kupemba mato mafamba zvakanaka. Tinoatenda madzimba. Mubvunzo apo. Une mhuri here? Mhuri yandina, asi ndinogona kutangira pano kuti mhuri ndeyangu yose. Indibatsire kuti zvisiye kwezvekudhakwa izvi. Saka ndinongoti imi ndimi mhuri yandinayo neimwe yandasiya kumba. One family. Vow to love, for discipline, and live for greatness. The mountain top, beyond the sky is the limit we achieve us. Munonichemedza musadaro. Family, vow to love, for discipline, and live for greatness. The mountain top, beyond the sky is the limit we achieve us. But it's still, Muka, Ushane, Muka, Tungamire. The future leaders, we are the changing world is waiting for Muka. But it's still, discipline, do not depart. Consistency will be part of us. Winners,
are the change the world is waiting for Muka Majesty. Mubvunzo. Saka mabhesi emtoro weparidza zvauri kuita pano here? Ndaisaenda kumabhesi, bhesi yanga riri murumu mangu. Ndinora bhesi kwete rembedha. Ndo randiri kutaura. Sorry, ramabvunza handizive nderipi. Waende kereke ipi iwe? Ndaiendeswa kuRoman Catholic. Ini ndandisikaende kuchechi ndaiendeswa naamai. Mutoriro wacho waimborwerei? Hausi mutoriro chete. Asi Waimbozvorei? kudhakwa kwainakidza. Asi unozoona kuti waakurasika. Kurasika ndekuti iwe wega unozvinzwa kuti hazvichaita kwete zvekuudzwa. Tinoti Right, officer. Neshamwari dzako maita collaboration yekubeiko? taiba zvinongoita kuti ukwanise kutengesa kuti uwane mari inodhaka. Mapatsi emota, kopa, mafoni, kana munhu wechisikana aitengeswa. Kune munhu anenge achida munhu wechisikana wechirume, kana umwe musikana anoda musikana. Zvinoitika. Ungonzi ndipe kaka, wobva wati mudara ndipe 3. Iwo mutoriro wacho waimborwa wakawanda sei? Handizive. Asi ndaitora kutangira pa half gram. Kana ndine dhora kana zvichienderana nendine mari. Asi handizive. Asi wakawanda kana kuti ushoma shoma nekuenderana kwemari. Mubvunzo. Wasarwisana nevamwe muraini here? Aiwa muraini ndozikana nekusaro. Kana ndinetsana nevanhu ndonetsana nemubereki wangu chete. Pokurara wagumisa rini vanhu vemutoriro hatirare? Ndarara mumotikari pandanichoya kuno. Saka ndiri kuti last scene yekurara 2 hours. Vana wako. Iwe wati vanhu vemutoriro kasausi kurara here? Ndozorora. Notenda. Rara. Ashi. Bhiya ndanga ndisingabi. Ndanga ndisingatopinde mumashopu. Chinhu chandaiziva kuenda kuna Boyamani unotenga. Asi makazwana nguwa muzvechere kuba pane kubira Mubereki. Ndosungwa kamwana wame. Handichada mhosva ino. Handichada kuba. Ndazviona. Ndazviona mwana wame. Asi kusungirwa kuti ugadzirwe. Wanyadze kopa ndioti katira magetsi kaiwe. Aiwa ndaitora kune vanenge vabawo. Ndozvakachipa kungotora ubva muti iwe siyana nazvo. Ubva vanotengesa wasi. Asi kwete kuti ndainoba. Ndaitorera vanoba. Pano mainstructed ane mafoni. Motikari dzedu dzinofamba zvakanaka saka uchatibira kapano iwe. Aiwa kana ndofamba newe kuti ndisabe. We walk in pairs. Makomretona anenge akanyongwaza ngambogara cheya. Kupindura kwake kwakangwarisa munhu. Kuti chii? Last lesson mubvunzo. Simba. naye vakuru vangu samaizoda kuve iwe zvekubira kwamaita vanhu maiti vachararamo nezvamaibira abereki wenyu matoti azovei mangwana pasoro pezvamaimuitira
kuuya pano mwana mai hakusi kuti ndatotswa kuuya ndini ndatobvuma takaronga kuti ndiuye nekuti ndakudawo kuchinja mwana wamai ameni